isu sangaenda hangu kumhemberero rokushedza makanzera handisinyanyogara pano inotarisa politics dzatiri kuunza munyika muno dzakatosiyana nedzanga dziripo. Vamwe vari vachitichamisa unza vanhu vaite jambanja ita kuti vanhu vaende mustreet ndiwe unoteererwa ukataura vanhu vanobuda Mwari havana confusion. Mwari kana vandipa chiuno vanenge vachindiudza kuti famba famba apo wozodai apo wozodai. Saka musandimanikidza kuita zvandisati ndatumwa kana ndazotumwa zvandigara ndopandinoita zvinofana kuitwa izvo. Unibvunza zvinoitwa zvei sokugara pachigaro pandopinda ndakazoona kuti mabvuma kuti mukomana kati opinda here mukomana opinda here mukomana masvingo oya toda kuti mudzokere paya pekuti masvingo yaizikana ndo dhorobha guru rokutanga asi hamuna chokurakidza marobhosi akatanga maimai mabuilding wanoenda mudenga panongwa ne1 or 2. Unoona mashopo aripo Richards yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Ali and company yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Chinana yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Ndaona was cooking matainda kunotambira chimwa madringa haisipo. Kureva kuti tiri kudzokera kumashure pa development yemuno mumasvingo. Right, so President Nelson Chamisa was clear about the people who always say that he's not doing enough, and he said, I do things on my time, according to my own timing. So this is it in Zimbabwe. When a leader is leading, we must follow a vision. And I don't believe that Apostle Chiwenga and Ngarivhume, they mean any good to advocate Nelson Chamisa's plan. So when you're failing to fit into the leader's plan, that is the end of you. That is what happened. You always go against the leader. And I believe that indeed he addressed this issue himself, because a lot of people were waiting to actually know the party position or the official position of the leader. So I'm happy that he managed to actually address that or stress that point is needed. So this is it, Team Zimbabwe. I will continue to give you pieces and bits of President Nelson Chamisa's Masvingo rally today. As time permits me, I will continue to bring them one by one, looking at each and every point he was raising, and why is it important. So thank you very much for coming. The reason why I'm breaking down those points is to allow those who want to watch shorter videos, because a lot of people are complaining about length of our videos sometimes. So we are trying to minimize the length for it to be shorter, so that it can accommodate everyone, and also it can be shared on WhatsApp groups and platforms. Thank you very much for coming. Thank you very much for your support.